Alright, pamusoro igogo. Ndini ndakudainzai. So, nawiri kuitika pamba panapa mbuya handisi kufara. Handisi kuda kukunyeperai. Ndofunga ndakauya panapa ndikasiya mukadzi wangu muri kuzviziva. Nawiri kuitika pakati pangu inini namukoma wangu awo. Ndo isiri kundifadza. Pandakauya panapa ndichisiya amai awo panapa. Ndakasiya kuti mukadzi uyu achikubatsirayo basa. Achisukoma plates achiendawo kumvura achindochera mvura kuitira imimi. Saka izvozvizvi mbuya nauya akundinetsa ndeyekuti mukoma wanga akusherera kuda kunyenga mukadzi wangu. Saka zvinomufadza kuda kuona pandinoona ini ndo paanenge achida kuona. Kunyenga mukadzi wangu mukoma wangu wero padenga ari mutorwa kambuya zvimwe zvaibatsira kuti mutorwa zvino mukoma kunyenga mukadzi wangu ini. Wakakutaurira ndiani kuti mukadzi wako uri kunyengwa ndi mukoma? Mbuya zvinhu zvandiri kutaura harisi gowa kai. Harisi kuti ndiri kuzvinzwa nevanhu vekumaraini kana kuti ndiri kuzvinzwa nani. Uyu mukadzi ari papa ndiye akataura. Maidilani. Chokwadi mbuya. Ndiye akataura murume wako? Ndini ndakamutaurira shure mekunge baba mukuru vandipfimba ndichitsvaira apa. Akakubata? Vakatondibata musi wachona iwoyoyo. Ndikatoti ndoda kutaurira munin'ina wenyu. Akati hazvina basa kana nyange ukamutaurira. Hazvisi zvekunyepa here? Mbuya muri kuti mukadzi wangu anganyepe. Kunyepa here? Vabvunzei iva vari apa. Musi wavaibva mukumbudzi musoro ndakatovabvunza kuti ko nhasi makasika nei? Zvikanzonizwa nhasi ndakasika kupedza. Akatonurudza akatotanzwa aitomurova wamagaro. Achitomurova magaro ari papa. Ana kukurova magaro here? Vakandirova. Bamukuru dairai hamuna kundirova magaro here mimi. Unoziva mbuyaka mashoko ari panapa ndeekufidhana. Munoziva vanhu kana vachi pahwiri hwavo vachidanana vanokutsvagira nyaya kuda kukubikira zvisirizvo. Imi munombuya muchizviona here zvichibuda zvekuti inini ndini baba pano handiti ndoenda ndonobata mukadzi womunin'ina ndonomubata kana muri kuzvibvuma here mbuya zvekuti ndiri kunzi ndakabata bhurupa? Munozviona zvichibuda mbuya? Handingakununuriri ngekuti ndinonga ndisina iwowe pese pese paunonga uchifamba handizvizivi. Handingakununuriri ba. Ndiri kuda kunatso kuziva kuti wakazviitawo here iwowe kubate mukadzi wemunin'ina? Mbuya handina kuzviita ba. Ava vanhu vari kuzivana. Uyu mukadzi uyu ndakamuona mbuyaka kuda kukutaura chokwadi. Kungoti pamwe hamusi kuzviona henyu muroora zvikuru wenyu. But inyoka. Nyoka kuchase yamunyari here? Mbuyaka. Inini zvandakuita panapa ka. Handisi kuda zvekutaura zvakawanda. Uyu mukadzi uyu ndakamusiya panapa kuti abatsire mimi basa. Handina kuunzira uyu mukadzi kuti aone mukadzi wekurara naye panapa. Vari kutofamba achitotaura munharaunda kuti hanzi zvonizvo ndakaunzirwa mukadzi nini. Alright. Aiwa. Kana iwewe ndiwe watinogona kufesana. Aina handina basa ndasimba ndakanyara ndichinzwa nyaya dzenyu panapa. Saka ndo matara mada kuti mundigadze matara. Handisi kukugadzika dari. Aidarira muri kundigadza. Chandiri kuda shamarika. Mira ndimbotaurira. Kana singari musalangisana. Iwewe kana uchitaura kuti hanzi mbuya ndakakuunzirai munhingirike wokuti akubatsirei basa. Kuroti inini handisi kuita here basa pano. Aiwa unoenda kumvura here? Mbuya wanenge wachidawo munhu wemukadzi. Aiwa saka kuunza mukadzi wangu imhosva kuti unyenge. Ndo zvarutaura? Aiwazve. Panyaya dzekunyengadzo ndo dzandiri. Aiwa inini zvangu zvakabva papi? Alright. Zvandoda kuti muite tsano manje ka. Aiwa ndatsano wako. Ya zvandoda kuti muite ka. Iwewe shamarika pinda mumba manditi ka. Da kuti utore blanket. Nebonde. Uwaridze apa. Unyatse kukumura bhurugwa uite ndichiona apa. Urozvinzwa? Nekuti waida kuita ndisipo ka ndakuda kuti uchirare nemukadzi wangu apa ndichiona apa. Dairai nyaya dzenyu. Ndo zvandiri kutotaura. Ndoda kuti urare naye apa. Titori pamwe chete izvozvi zvishamwari uzi handisi kundomboita zvemafanizi moto. Wazvinzwa? Handisi kuita zvemafanizi da kutoti umuita apa. Iwe maidhilani kumura hembe akuita apa. Kumura hembe akuita apa. Handiti waida kumuita. Waida kuita ndisipo. Aiwa kumura ka umuita. Aiwa kumura hembe umuite ka. Aiwa handiti iwe unoda kuona pandinoona. Chipaona ka. Unoda kuona ka pandinoona ini. Unoda kuona pandinoona ka iwe. Handizvo. Munoziya mbuya soka.
Handizvoba aiwa usadi utemboita mafanizi shamari ndogona kukugadza demo irizvozvi ndinokucheka naro zveshuwa nditori siriyasi zvokuti shamarika ndonyenga mukadzi wanguyo mbuyaka mbuya musangosaidirira zvisina basa musasaidirire zvisina basa mbuya musiyani shamari andinokubaba shamarika ndinokucheka naro azvizvo sanditokonye bayo mbuya musasaidirira zvisina basa mbuya ndiri kukudzai mwana muzukuru wenyukawo ndozva munotadza kutadza kunyenga wakadzi uku kuti takarasima nemukadzi wangu ndakuona panoona iwewe iwe usada kufunga mukadzi sena nawo Discuss TV, inonakidza zvekuti kana wasalaiki pa FB wasubscribe full